Alright, iyo zvino tiri panapa paTafara Academy. Ndakagara nevakuru vechikoro vatinoda kutinge tiri tinokurukura navo. Mushure mekunge vaonawo video raBravemore Nyabote Mukomana wekuEast Group, zvakavabata pamwoyo, vakabva vafungawo vakadzamisa pfungwa kuti mukomana uyu regai timubatsire nenzira yekumupa dzidzo kana kuti yekumupa education. So ndova ndagara nawo. Makadii zvenyu? Tinofara Mr. Sengi wakadini? Tinofara. Chekutanga mhuri yeZimbabwe ingada kutanga nekuziva kuti munonzi Mr. Ani uyezve panapa muri ani uye tiri papi? Alright. Zita ndinonzi Tafara Machezera. Kubasa toshandisa kuti Mr. Tafara. Ndiri ni director wechikoro chino Tafara Academy chiri muEastview Phase 4. Alright. Tinotenda. Mushure meunge maonawo video mune zvamakadecide kuda kunge muri munoitira mukomana uyu anonzi Bravemore. Chii chakauya pamwoyo penyu kana mupfungwa dzenyu mushure mekuona video? Alright, chakanyanya ndibata nhoroondo yaBravemore nepaava sofa nearea yawo yedu yekudzidzisa. Takaona kuti chatinokwanisa kumubatsira with immediate effect kumuendesa kuchikoro. Saka takasarudza kuti anouya kuchikoro kusvika asvika form 6 tomutengera stationery yake, tomutengera mauniform oya kuchikoro akasununguka pasina chaanobhadhara. Alright. I understand kuti chikoro chinoichi is a private school and chinobhadhara. Imi matora sarudzo yekuti zvangofanana nekuti ndimi muri kumubhadharira, ndimi atova mwana wenyu kumuitira zvese. Mungadawo kuti kudii? Kune vamwe vane zvikoro zvakaita sezvino munzvimbo dzakasiyana siyana, asi munzvimbo idzodzo muchitowana vamwe vana vasiri kuenda kuzvikoro. Mungadawo kuti kudii? And I understand kuti panapa ndadiscover kuti munotori nevana vakawanda vanongouya kuchikoro vasingabhadhari. Chandakada kutaura ndechekuti a good name is better than money. Alright. Zita rakanaka rinogona kufambisa basa zvakanaka kudarika mari. Ndokunga muri kungozvinzwira takagara naMr. Tafara tiri panapa, vanova director veTafara Academy. Tikukurukura navo nekuda kwebasa rakanaka ravatora vakaisa pamafudzi avo ekuti mukomana angara anoenda kuchikoro. Aiwa, ndinoda kutenda imi pamwe chete nevakuru vechikoro chinoichi, pamwe chete nevarairidzi nechinhu chakanaka chamaita kudai. Dai Mwari wekudenga vakuitirai zvakanaka. Vamwe vari munharaunda inoi vangadaro vasingatozivi zvechikoro chinoichi, asi vachida kuuya, mungatizivise kuti chiri papi uyezve munotangirawo pagrade ani kusvika paform ani, uyezve nhamba dzenyu dzechikoro dzakamira sei? Alright. Chikoro chedu chiri muphase 4 kunowanzozikanwa nekunzi kuma 1000 square meters. Tiri between Listine service station iri kusaidi kupolisi kune phase 11. Zvakare tinotora primary and secondary level. Phone number dzokufona dzinoti 0772 752 932 ndidzo dziri paWhatsApp zvakare. Alright, so namba dzavo ndoidzo dziri pascreen. Imimi chamunongoita, tinokurudzirai vanhu vese vanokwanisa kunge vari vanouya panapa, uyai muzoona basa rakanaka riri panapa pachikoro, muzovatsigira nemitoo yakasiyana siyana. Zvikuru sei musaendese vana kune imwe nzvimbo yandinonatsonzwisa nekuziva kuti mwana akauya anova mwana anokura ari munhu kwaye. Panapa paTafara Academy ndofunga muchaona process yachona yese pane mukomana wedu Bravemore Nyabote uyo achanga achifunda pachikoro panapa. Aiwa, maita basa nenguva yamatipa pamwe chete. Zvakare regai nditi tinotenda nekuwanikwa muri munogamuchira mwanakomana uyu semwana wenyu pano pachikoro. Tinotenda. Alright, from Uncle saying the only Zim uncle saying to the crew, now it's much love.